kuni veve vaitaura vachiti aiwa dhewa muhombe vangasati vaona Nelson Chamisa kuti vaNelson Chamisa aiwa vanoita sevakanyarara zvavo but undercover vachikavha nimwe ground risingamboiti asi muzora nhasi vanouya vachitaura mashoko avauya vakataura pamasocial media handles avo asi anyevenutsa mwiri yeZimbabwe sanapinda mashoko avataura ndokapaipa ndokuti chibva wasubscriber wolaika wotina on the bell icon. vaNelson Chamisa anouya paX handle pavo paFacebook handle pavonyora vachiti repent Zimbabwe repent. Our God repeatedly calls us to repentance. Even I, am he who blots out your transgressions for my own sake, and I will not remember your sins. Put me in remembrance. Let us contend together. State your case, that you may be acquitted. Isaiah 43:25-26. We must do and be good, shun all forms of evil, seek peace with all men, love one another, have polite hearts. Blessed Sabbath. God is in it. Mashoko ataugona vaNelson Chamisa aya aita kuti awa muri yeZimbabwe yevenutsa kuti vaNelson Chamisa vanongonyarara zvokuti vanhu vanoshaura kuti vari kweri vaNelson Chamisa vanozongoona zvavo ava vamiriri vavo vachizongoparticipata vachidai asi vaNelson Chamisa kazhinji vanenge vakanyarara asi vanoti kana vakataura zvanenge vataura awa muri yeZimbabwe inofara sachimbotiudzai kuti munoti kudii pamusoro pemashoko ataugwa aiwa napresident vemain opposition muZimbabwe. Pindai mucomment section medu sakanga no subscribe kulike chanotina on the bell icon. Tambochana mabditsa ndokupa panamba Zim News Live.